ngari kumombe kwadonazve ashaika pakaita nzi 3 madate same time papa 3 madate same time ha ndakati chii chaichiri kuitika pa ndibva tomhanya ipapo zvikanzi mbusi wangu makatobata makauraya munhu andimwana ivo vanganyebata mukoma nemwambatodzo ati makatizaenda kumusha kwavo makauraya munhu saka zvatotanga ngozi yachetotanga because ngozi iyi yakatoipa manje ngozi iyi yakatooma yamakabata apa vakufamba vaya vemafamili vanenge navo vakati ukaisa tikapere gwini vana vedu andika nekuda kuti zvaukaita andimaona vachiri pakati pekutofamba kudaro kuchigemuka futi mwe andimaona zvikanzi mwana wanhingiuya adonha futi ashaika vaingodonha vanacho vachingofa saizvozvo adonha futi ashaika andimaona so zvinove zvakaita kuti vanhu vatange kuti tofamba asi kuti kwaaibva mukomana wayo hapana munhu aikuziva kuti anobvepi anone mwangotora komana momo chiri chitukutuku chichengeta chokura chakasvika anza chakachiri chidiki kusvika ave munhu mukuru achingochengeta dikikiri mombe dzavo ndobva musoro yawati ndikuda kutoripwa hanzi vakauhuka here vahuka ndobva wabuda pane mumwe akadida kutoripwa saka chawako tokusvika setsikakuzivi kutoya ndokuzimapika zvikanzi don't worry about that ndinokutungamirirai kuti kumusha kwangu ndekupi hanzi kati kurikudiwa zvikati kurikudiwa zvitembere nezvimbuya kwanzi kurikudiwa kuti vatange vaenda kumusha vataura vanoripota kuti takauraya mwana wenyu handiti ndokubva musoro yayo yavati orit kwaunganidzwa zvimbuya nezvichii zvikuenda kuzimbabwe netsoka nemwana vachifamba vachienda kuzimbabwe netsoka vachitungamirirwa nemusoro wemukomana wayo uchingunduruka uri kumberi vachitevera musoro hanzi zvokuti izvo thank you gogo moyo thank you zvokuti hanzi kune mabhodha kune chii zvimbuya zvakaenda kuzimbabwe uko hazvina kana kuona bhodha zvaingofamba kwai vakaita mamwedzi vachifamba vachienda kuya saka hanzi musoro uyu kuchipinda uko wanga watosvikawo futi watowandinoti zvinofamba sei hanzi wanga watobudawo futi kune vanhu vari kuchipinda kuti ndakaurayiwa asi vanhu vakandiuraya vari kudi vari kuuya andimaona saka kuchipinda wakatomirira hanzi vachifamba vakafamba kusvikira vasvika because mbuya vanzi vaiti vaibvunza kuti iro bhodha ramotobhodha riri kupi isu mutaenda zva tinambona bhodha isu tangonosvika kufamba kusvika tandosvika so after a very long struggle vafamba vachingopiwawo chikafu nevanhu vachingodaro vachienda handika vachitsvaga kuti ndekupi ndobva musoro yanzi wazosvika wakabva wavamisa panzvimbo vaona musha hanzi vachisvika panzvimbo pane musha wavakataka kuona hanzi pakatobuda vanhu vachipururudza vachienda kumatanga kwake vachipururudza kusati munhu wavauya ndobva vatoziva zvimbuya zvida kuti chi tasvika ndobva vatobva vanhu vaya makauraya munhu takauya takaine mhosva pane mhosva yakaitwa muto kwedu vanhu vaya vakati taizviziva kuti muchauya we knew kuti we coming ndobva vachitanga kuti vataura nematoxpire zvanzi pari kudiwa mombe 22 nemwana musikana because mufi akati ndakafanisa tindaroora saka ndotoda mwana musikana vavati orit saka tatingazivi pamusha tatayadzona pamusha saka takumbodzokera kumasure tonoudza vamwe kuti ndozvachi abvunigwana kunoku ndobva vadzokera beki kumusha vanhu vazvimbuya zvazvatenderera zvafamba hanzi vakanobata zvakanaka zvavo because ngozi yaitoziva kuti vanhu vachauya ndobva vadzokera kumusha kuya vadzokera musha kwavo vasvika vaudza vanhu vatika after 2 months zvozvareizwa vese hapasina manje noti vanhu vari kufaka hapasina zvezvokuti kunoenda nhingi hakuindi nhingi kwakunobvisa nhingi hakubvise nhingi vakutokontribhuta muchezo because vanhu vari kutenderera kufa family yese hakuna kuti kuri kufa kuchete kutenderera family yese ndobva vakontribhuta mombe dziya ndobva kwatengeswa nemakomba aya ndobva zvanzi mambuya nemasekuru ngachidzokera pamwana ndobva kwanzi mwana zvikanzi saka totora mwana thank you nedonati j zvikanzi iyeyu anga asina vana ndiyanga dhara rakura kubva kwategwa mwana wemwana wake akafa chidiki chaita grade 7 ndo chakanzi chakunotsiva chakuita mukadzi wechiwe mufi imagine kutora mwana kuri guyana wakuenda kuzimbabwe kumusiya mwana kwasingazivi atoita part of the family kungozikawo ndobva vaenda naye mwana uya mwana pachaiziva apindwa naye vafamba vadzokera kuya vadzokera kuya vasvika nemombe dziya vari pamwako mukadzi wake mukadzi tsauya naye ushu vataidzwa mukadzi uyayo kanzi right musoro akataurauigwa pakati pematanga uchaiswa mombe dzikwakwati vakwadangwati nemombe dzaiuya dzedze ndobva musoro uyayo manje wazotorwa ndokuvigwa pakati pedanga iro riya raizogara mombe dzake dzekuripiwa idzi
musikana achibva asiwa mwana aibva anosiwa ikoko kumusha kwevanhu vaya kwengozi uku kuti achita hanzi vandoreverera kuti panapa ndopapaucha pako unopa kugara pano ndopane murume wako panapa saka ndizonzwa indakazva chinhu hanzi mwana uyu paanokura svika kuma 13 14 15 years anogona kuzopiwa munin'ina wemufi zvanamba munini kana chichi kuti vana sekuru asi anenge atori mukadzi womusha imomo wengosi anomaona saka iyo example yandamukupai kuti muzive kuti nyaya dzengozi idzi dzinofamba sei sometimes maybe muchiona muchifamba pepaya uchinzi usingarohwi uri panapa uchitoita kuti kuhandiroku izvozvo famba sei and what not and what not ndo mashando anoita ngozi idzi vamwe vacho unopiwa iwewe unoreveregwa kungozi usingasivi uri kumba kwako ungonzi kundai tine mwana anonzi kundai wadhingi kubva nhasi ndiye watakukupa handi zviri spiritual zvinizvi ndiye watakukupa kuti aite mudzimai wako iye usaya uchitindisa chimukadzi takupa mukadzi wako saka kundai hauite boyfriend because chitori chikwambo chine chitoriwo nejealous hauite boyfriend wangoita boyfriend chete chikwambo hachidi ndozve pamunozorota dzimwe muchivaita nezvinhu muchideni andori murume muchitopfuma everyday makatotuta zveshuwa kuti chinenge chichaita newe ndo vamwe vacho mamwe masircumstances anenge aripo animona andoende chinogona kuraya murume ukarogwa chinouraya because chineto nejealous uri mukadzi wacho ka ndo wakatopiwa kuti mukadzi wachona iwo zvafanana newe kana ukaitawo girlfriend anotonogwa negirlfriend nemurume wako chii chitoriwo chanje saka ndo nyaya yengozi saka toda kuti chana nenyaya yengozi iyi timbonzwawo my experiences enyu ekumamisha kwenyu kana zvikuitika mukati meupenyu vamwe vazhinji vacho munenge mutori nayo mweya yengozi iyoyo but ndimuzvicha chii chiri kuitika andiona chii chiri kuitika ukaenda kune vanhu vanoita zvekuyoutube uku munonzovana dzichitaura ngozi ndayambafungwa ndaiwawo ifejafeja vaza kutanga zvinhu zve zvakarongwa but ndinozozviona kuti aiwa ingozi ndenge chitobuda chitaura zveshuwa saka ingodiscussion atoda kungoita tangoti tivhurire vanhu vanoda kutaura vadini vauye vataurewo tinzwe pangu ndapedza kundai over to you. Alright, pane vanhu vakakwira pane ari kuda here kuti ane zvekutaura kana musati mava kutaura timbodzikisa tikwidze vakarequesta pamwe nenyaya dzavo. Gertrude Ndodzika hangu, I can get down kundi. Pana atodzika. Gertrude unoiche kutaura here panyaya. Gogo, thank you so much for the gifts. God bless you. Yeah, you are welcome. Magadi was his name. Ana rudo tine gift yako tine 175 kgs dzako dziri munzira saka taura nemwana wako mukomana ateke foni yake because zateswa pabhazi pane rice 175 kgs riri kuuya ana riri kuuya kwauri ana rudo pane 100 dzateve pabhazi dziri kuuya saka madetails adaisa ndeye mwana wako mukomana wakandipaya saka check with your son munogamuchira rice roro kana richinge rasvika. Ndizive sisi Mary ni maisha mengi. Maisha mengi kuliseni. Andizvikwanisi ndo ndakafika kuzvitai ndishaona kusane pati pakazvichiredzwa apa ndazvitadzai. Taura yenyu anodato. Ina kundanga ndongoti gaga ndizanga basa. Ndanga ndichida kudaira nawe yekuti ngozi. Chekutanga Ina ngupanisira ndofana zvisisi ndebe. alright. Kuti ndazvishoko Joylene, please wait a minute. Gogo moyo wanga wakutaura. Taura. Vandadzika musara ini muchipindura ndinenge ndiri mukomena azoni mukundinzwa here ndakaisa maifoni ndiri pabasa kana munokundinzwa tirikunzwa. continue. Alright.
ya chekutanga ini nangu ndakakurira munhamo nematambudziko. In fact saka ndotaura panyaya yengozi kuti munzwisise why ndazochinja zita iro rakanzi Gogomoyo. In fact kune vanondiziva kupage kwangu. Yeah. Saka ndaisaziva kuti mukurarama kwangu ndakambonzwa pakambotaura nyaya yemudzimu, but in fact handichaitaura hangu iyo, but ndoda kujustify panyaya yengozi why ndadaro. Nekuti mumusha medu isusu makange mune nhau idzodzo, makabva mapinda futi neurombwa zvese zviri zviviri zvaka zvaitika mumusha mandakaberekwa inini. But ini ndakakurira kuna step mother, ndikakurira kuna mai, ndikakurira kwa baba, zvese ndaiva ndiri munhare apo neapo neapo neapo, ndaisava ndiri panzvimbo 1. Saka ndadaro ndaisaziva, ndaiti ndikaendeswa kana kumachechi kana kupi pane zvaiitika. Zvese zvaiitika musha zvese ndaizvipiwa kuhope. Ndaisaziva kuti zvii zvikuitika because now I was still young by the. Saka ndaisaziva kuti chii. Kana ndikarohwa zvezve ndikabuda panze ndichimhanya kana murodhi ndikona kunonga mari, zvinhu zvaisanzwisisika. Kuchikuru bhikuyo kuendei kufamba ndega, mabani kuchiri kubani ndega. Saka okay, inorwadza situation yacho. But anyway ndakangokura ndiri munhu akadaro. Ndaiti ndikaendeswa kana machechi pane zvaingoitika, kana mapendecosti ndaiona zvinhu zvanasinganzwisisike muchechi, ndozvibvunza kandobvunzwa ndakagara navo ubva watanga kuramba. Saka ndaingoti ameno, maybe ameno. Kusvika ndazowanikwa ndamumba, still ndamumba macho pane zvaingoitika zvasinganzwisisike. Baba wakatota gumbomba, ndairota zvese nemusikana nepamba pake nenhamba zvese ndovabvunza. Azvinhu zvaingondiconfuse, totoita noizi, unonzi kuzviwa nepi, une madhimoni, une ngozi, chichichichi. But by the end of the day pasina 2 days ndebva ndatozvibata zvechokwadi. Then tonetsana mangwana acho futi vachingotora nhamba musikana ndaizvibata zvese zvekuti anzi unobata mafoni nhamba kumurume pafoni, ini ndaizviona mumakopi direct yakaperera nezita rake nepaanogara zvese. Saka zvinhu zvaindinetsa ndichikura kuti chiri kumboitika pandiri. Handiti zvadaro ndakazoendawo mune imwe chechi muno muSouth Africa. That was a Nigerian church, handidi kunyema. Ndaendamo ndakati kuona zvinhu zvasinganzwisisike muchechi imomo. Thank you, Melanie. Ndindaga ndikuzvionera handizvi zvichiitika. Vanhu vagara nandakagara kuseri, pastor wasati wapinda, vakazoti vachipinda vakanditarisa zvimwe zvekuti ndakarohwa nevanhu vaenda kumberi vauzoti vakunamatira vanhu vawanditi nini ndega I can't pray for you, ndozvavakandiita. Vanangoti amen. Ndakati ndichidzoka kumba usiku ihoyo ndakarota zvese zvapastor ivavo. Vanangoti amen. Vandaudza futi murume wangu aingotadza kubhilivha zvinhu zvaingoitikawo pandiri, achingonditi une ngozi nemhepo iwe nichi. Ndikazoona kuti zvinhu zviri kutokontinya. Baba vachizoita futi zvegumbo mumba izvozvo ndozvibata futi zvese. Ndikapesa ndati no man, this is serious. Vandazodzokera kumba. Ndadzokera kumba ndikasvikogara pasi namai vangu. Baba vangu akashaya zvavo 2009. Ndasvikogara pamba namai. Ndagara navo pasi ndikati nendaneta handisi kunzwisisa kuti chii chinoitika. Zvinhu zvandoona zvinoitika zvizvi kumboitika. Mai vangu vati inangu handazvandoziva, asi kumusha kwenyu ndakambonzwa wakadai wakadai wakadai, ndozvandoziva. Ndikati ndikachimbofambaiwo neni tinzwe kuti chii. Zvikanzi mai vangu munamata chechi nguo chena. Hanzi manje inini zvinhu zvakadai izvi ndinoita kutofanira kubvisa nguo chena, ndanokumbira kuchechi kuti ndifambe newe. Ndikati hapana chakaipa, vakumbira kuchechi vabvisa nguo chena dzavo vatatanga kufamba. Tichingofamba tichingosvika patinenge tasvika papanzi mwana wenyu uyu muzoti ane chivanhu. Mai vangu vati nandizive nasi kumusha kwavo ndaingonzwa zvakadai because mama vangu hauna mwenyu kugara mumusha medu. Ndaingonzwa zvakadai zvakadai zvikanzi dzoserai mwana waikupi kumusha kwavo. Zvadaro toenda pamwe futi tononzwa semu. Zvadaro toenda pamwe tononzwa semu. Vazoti vatazoenda pane vamwe wenguo chena vasvika vawandidonhedza. Papataura zvapakataura pandiri, vapazotaura nyaya yengozi yataurwa kuti nini ndakange ndiri mukadzi, akanga ari mukadzi, but mukadzi uyu anga akaroorwa mukati memusha wedu, anga akaroorwa nemadzisekuru angu. Aita mwanamo, mwana iyeye akafa ne 2 months.
after 2 months waindichitaura ndichirwadziwa nekuti situation yacho inondirwadza. Akaita mwana vachibva vatora mwana iyeye ndiye akabva aita aurayiwa. Zvadaro mai ava vakabva vazofa, amene wakazofonzera dzipi. Saka mwana uyu ndiye akanga afa, but amai ava vakanga vaenda kuMozambique ndobva vaoneitawo zvavanoita. Zvinhu izvo zvakunetsa musha mandakaberekwa inini. Zvadaro ndikungoziya itaura pandiri, ndoda kuti mudzokere kumusha kwavo vanotaura nhau idzi, nekuti kana zvakadaro mumba dzaari kugara idzi ambofa akadzigara zvakanaka, ende vana vavo vasikana vese vari mumba zvechokwadi. Vana natete vangu, ana baba vangu akafa ndakazviona zvese zvakaitika, ambogari zvakanaka imba yachangogara murume wakachita zvaanoita zvese zvaari kuita zvese ambofa akazvigara. Asi chiri kutomuponesa ndochidzinza rake, mudzimu womusha medu. Saka kana muri kuda kuti mugadzirise nhau idzi, ende munogadzirisa kumusha kwangu. Mai vangu vanguvhunduka vakati izvi handizvikwanise ndakuenda nazvo kumusha kwavo. Vasumuka neni vatenda kwamurewa. Zvisinei zveshuwa baba vavo vakaita kuti zvisvike pandiri vakaenda nesu. Zvisvika musha zvinhu bva zvataura. Vazhinji vakazvibvuma, ana sekuru nana tete vangu vachiripo vakati aiwa zveshuwa tozviziva. Ndosaka ana tete vana vavo vese vakangogara pamba, vanongonetsana navarume kudzoka mumusha. Zvikanzi saka toita sei? Zvikanzi nemunhu uyoyo ini chandiri kuda kuti muende kumusha kwangu, mukadzi uyoyo munotaura kuti chii chakaitika. Mwana iye ndiye achaenda nemi. Zvikanzi chaziya sei nzira? Zvikanzi handina nzira dzandichakupai munhu yaitaura pandiri, asi mwana iye acharota zvese nhau dzenyu. Zvisinei ndakagara musha I think 1 month. Zvishuwa hope dzikauya ndikaradzwa Mozambique mafambiro atichaita zvese kumakope. Takaenda tasvikako, ukasvika ukanzi parudiwa mombe 20. Apo munhu ari kunzi ane mari wacho hapana mumusha zvese. Zvisineiwo vanhu vese vakaita mudembe pakapiswa 15 vakabvuma. Chandichakudiwa ndechekuti nini chiri pandiri chichibuda vanhu vagadzirise musha. Vabvuma vapazonzi vanhu vanzakazopera zvadzo. Ndopakazogadziriswa nyaya dzemudzimu wangu. Aiwa mudzimu ukabuda mumusha. Zvese zvikaitwa zvemusha. Saka ndo experience yandinayo hangu panhau dzemudzimu. Panhau dzengozi ndo experience yandinayo. Ndatenda. Alright, gogo musati maenda. Handizivi kana ndakutadzirai. Handizivi kana ndakutadzirai mundiregerero zvei. Aiwa munatombotadza gogo. Ndine question musati maenda. Bvunzai. Alright, ndichida kubvunza kuti saka pamakaita zvese zvamamanzi muite, makazoona here shanduko muupenyu hwenyu kana kuti zvinhu zvichiri kuenda padiki? Thank you, Patience. Shanduko yapo yakakurisa. Ndofunga sisimero wakada kurekoneza ndakambotaura nawo kuWhatsApp nhau yemurandarume wangu kushosha kwaita I think that is 3 years back. Sisimero kana maziya henyu panda kuti maisha meni maziya nhau dzangu kana mayoka kuti ndiana ataura. Ndichikutaurira nhau yemuxhosa kudidi I think inofunga kana mandiyeuka. That was 3 years muchatotanga kuFacebook. Ndofunga takatanga nemi chaiko. Okay. Shanduko yakachinja zvakanyanyisa. Handidi kukunyeberai. Yes, mumba mainetsa, mumba maibvira zvekuti zvasina kumira mushe. Manzwa, handidi kukunyeberai. Ndingati ezvinezvi I'm experienced a marriage yandanga ndisingazive muupenyu hwangu. I'm experienced handizi hangu chirungu handakuzoenda kuchikoro. But zvandiri kuona mumba mangu for the past 2 years yandatanga nyaya dzekuzoita zvematare nekuzogamuchira zvakanga zviri pandiri. Handidi kukunyeberai chinonzi rudo. Hapana noise. We put the lunch boxes down. Sorry. Ndakuziva chinonzi rudo. Ndakuziva kuti murume anobatwa sei mumba taigara tiri hiri tasingapedze day mumba muchinetsamwe zvokuti waiti imba here kana kuti chii. Mumusha medu vasikana vese vari kuroorwa 1 by 1. Kufa tine mwedzi mumusha medu isusu maifiwa June musi wa20 musi wa19 mumusha medu munofiwa gore negore. Ende ndichizvipiwa mafira avanoita
pane zvinezvi for the past 2 years dzandatanga kuita zvematare ende uye zvagadziwa mumusha hakuna ari kufa kana vanhu vachafa nenguva dzavo dzamwari kwete kuti anzi pane zviri mumusha zviri kuurayiwa vanhu. Marriage yangu yakufamba zvakanaka, murume wangu angasambopedza kana kuendesa mari kuti ndizogadzirwa nyaya yemudzimu fanira kunge apedza kunorora akaenda akanopedzisa mari taiti tichishanda so tese yari uku ndiri uku taisingaioni itonge mapepa ino mari iri kunetsa izvinezvi itonge mapepa tichiitambira so isingatenge chinhu. Ndakudzai ndakatanga kugara muno South Africa tichitogarawo mudzimba dzaizaonoti makuku ndakamugara inini ndikaenda muimwe one room dzimba ezvinezvi right now ndikakudzai ndotogarawo imba yekutoti now I'm feeling something kumusha ndakatosumudza something zvekupa only 2 years dzandaita zvinezvi nemari yemuno muSouth Africa. Saka handidi kukunyeberai upenyu hwangu hwachinja mumba chaimo murume kuti ndozoti achamboendawo mashamwari takutoti nhai mukanya ko muri kuenda kumbonoonawo mashamwari rini ko zvamakutotonge mane ngozi mumba muno. Saka handidi kukunyeberai pei inongoiswa apa toita zvinhu zvedu ka1 zvezvekunzi kuhura inini murume akahura ndongomuona kumakopi saka zvekuhura hazvenini something andoisa paside because ndinotozvirota zvese same day musi watopanana nhamba zvese zvaitika zvese ndotozvipiwa same day handiti saka ende handisi kuti kudada nezviripo but yes I'm proud nezvakaitika because upenyu hwangu hwachinja. Alright. Hanzvadzi yangu yakanga yatsvira mumba inini kutotsva chaiko but haana kutsva. Tinotenda zvinofadza kunzwa. Chimwe chinhu chandandoda kubvunza ndechekuti kune munhu ari kunzwa izvo ari kunetsekana ari kufamba udzwa kunzi iwewo nezvinoda kugadziriswa pauri. What advice would you give that person? Alright, advice ndinoda chivanhu tikati ngozi munhu akauya apa ndikati une ngozi ndaitange yabuda sezvakaitika pandiri pane zvinoitika pauri. Ngozi nemudzimu zvinhu 2 zvakatosiyana. Ngozi haizive dzinza rako matangira ayakaita mavambire ayakaita nasekuru vako kuti mutange kusvika pamwe haizive. Inotangira pane munhu akamuponda, inotangira pane munhu akamukanganisa, ndozvainoziya chete. Zvimwe zvese zvedzinza remusha menyu kuti ana sekuru vakadii saka ipapo pari kukanganisa vanhu because vazhinji ndikuona vamwe vakutoita zvematare kana kutoita zvekubatsira vanhu vachibatsira kana uchiona kuti munhu ari kutobatsira nechinhu chisiripo. Saka pakadaro tangu wazviundastanda iwewo muviri mako zvaunonzwa nezvaunoona kuti uzive kuti apanapa zviripo ingozi kana kuti iyi imhepo iri mumusha nekuti inotooneka inotokupa futi vinhu kumakopi kuti pane zvakadai pakadai ende mumba mako hamugarike especially mumba kana uri mukadzi hamugarike. Alright, pana abvunza mubvunzo mucomment section kuti mubvunzo wangu chii chinonzi manjuzu vanofambidzana here nematare? Inini hangu ndangofambira mubvunzo wabvunzwa naSisimeri wengozi nayedu. Kubatsirana vanhu vanotodzidza. Ndo zvakatonaka pamwe ndo zvamakatumirwa. Alright, inini hangu ndakazvimiririra handikwanise kuti manjuzu ini ndoziva achinzi machemberi. Saka tikati manjuzu there's 2 things zvinhu 2 zvakasiyana. Manjuzu ndo ava kuenda kunotengerwa nevanhu vachienda kunoita zvavanoita. Anditi machemberi kana uri munhu nematare edzinza chaiwo handiti hongu vazhinji muchati hazvisiko izvo. Yes, I understand kana usimu mazviri unogona kuti hazviko chokwadi chocho ende handipikisane nemi. Vanhu ava vakatsvagwa nedzinza rako iwewe haufa wakambondiona ndichishinya ndichitamba senjuzu ndichidirwa mvura kana ndikashinya kwete. Ende uye inini kana ndikanzi ndikuenda kumvura handingoende zvamunoita zvimawaini masweets machokoleti zvizvi kwete. Tiri kupasiyanisa zvako mazuva ano nezvaitwa kare. Kana iwewe une chivanhu cheshuwa chakabva chedzinza chemachokwadi chisiri chenhema, machembere vanotokurotesa zvaunoenda nazvo kumadziva.
uye kunotoendwa nemasvusvu kwete mawaini, machokoleti, maswiti, mazepe zvamuka. Inini ndikatokone muchidira machipsika ndotombosiya kana matara angu ndotogara pasi ndotanga unonga ndichidya nekuti hazvina munhu ari kugamuchira zvinhu izvo. So ndofunga ndakupindura, handibvumidzwe kuenderera mberi. Ndofunga ndakupindura kuti manjuzu nemachemberi zvakamira sei. Ini ndakupindurira yangu pachikuru. Aiwa maita basa. KuFacebook panabvunza kuti 20 mombe dzakapuwa hama yemukadzi here kana kuti n'anga? Aiwa, mombe dzakanopiwa varidzi. Ndosaka ndakudzoitika neimimi muchiita zvinhu zvepanyama zvoitwa zvepanyama, asi kana iri mhepo iri kutaura iri kushanda nebasa rayo zvakanosvitswa mumusha mevaridzi. N'anga yakazongopiwawo mombe 2 yakandifuta ngasitombori n'anga ngatoriwo munhu ane mudzimu wakakandibatsira akakupiwa mombe 2 nedzinza rangu inini. Uye inini akazonditira matare edzinza. Anga ari muchemberi wandakaroteswa kumakope, anga ane 102 vakatofa this year mbuya vavo muna November musi wa8 ndopa vakafa mbuya vavo, ndo vakanditira matare inini. Saka inini angu matare akaitwa kubva from start. Saka ndofunga ndakupindura yangu, handibvumidzwe kuendera mberi nyaya yemachemberi because it's total 2 zvakasiyana. Handizei kana pachine mumwe mubvunzo. Saka iwe gogo unochigamuchira sei at your age? Uri mwana mudiki already watove nemidzimu iyoyi nechichi. How did you accept that? Yeah, that's a good question, Sis Melly. Nimbodzokai kumashure neni ndichitaura nemi zvaiitika pakurarama kwangu. You understand, and ndaita nemi kana 2 hours 3 hours ndichichema ndiri pabasa singashandi. I think you remember. Kuti munhu ugamuchire zvinhu izvi, zvinhu hauna kungoerekana zvavapo. Kana tichiti mudzimu uyu unoitwa pamakabereka mwana wenyu musikana imimi Sisi Melly, pamakaonekwa muri mumusha wemukunzi mukadzi uyu ane mwana achakuya mudumbu make kuchauya mwana musikana uyu akaonekwa future yake Sisi Melly kuti ichange yakamira sei, achange achiita sei, zvinoonekwa from start. Zvese zvinini mukandibvunza kuti kubva from grade 1 ndokudzai kusvika pandiri pano handina chandisingakanganwa, handina chandisingazivi, ndokudzai zvese. Saka anoonekwa achiri mudumbu menyu Sisi Melly mwana uyu kuti matare achamagamuchira here, uye achamagona here, uye hamachinje here kuzoita zvikwambo zvinhu zvamukuzoona zvikuzotaura, kana kuti hazochinje here zvinhu zvitipo ichi. Unoonekwa from start. Anditi. So inini ndakatanga kupiwa kumakope kubva ndiri mwana mudiki, ndichiratidzwa zvese kubva ndiri mwana mudiki. Anditi. Mukanoyeuka kunana madhumo namasendeke ndaifamba ndiri kapfupi ndichienda kuchikoro Sisi Melly bani vanoti ndiri 1. Makope chi? Wope? Ndikati kumakope apa ndiri kutaura muchikuru, mundiregerero zvaindatongojaira nhau dzechivanhu. Atari mwana mudiki atokura atokura. Sisi Melly wamira hekudaro. Saka akutokotaurawo bvina kwari. Yes, saka handina kuda kuzviramba nekuti inini ndakakura nastepmother vana munoona vanotsva. I'm very sorry kuti ana mai nini makamira sei kana muripo. I'm very sorry, it's not all of you makanaka, it's not all of you munoda vana, but half of you moyo yenyu yakaoma because inini ndakakura imomo musituation iyoyo. Ndaitorota zvavachandiita mangwana pandaisaziva kuti zvii, nditozoona zvaitika. Ndiri munhu yaisagamuchira kuti chii. Ndaiti kukanaya inini, handisi kutaura history yenhema, real life. Kukanaya inini ndikabuda panze ndakatsamwa sezvandokuita ndichitaura nemi ndakutomira dai ndavha rakamira mazvona. Ndainhonga mari, ndodzoka kumba ndaisvikoiroverwa namainini vaenzi pedzi. Zvakaoma. Mukadzi iye akazofa urwere hunorwadza.
I think inozoda umwe musi mukabadza life ndozo yangu nokupaira half of it. Asi unogona kutora tiripo zvedu ndatoipana paisiva vepana pavatori vachabva panosi ini chatovatandikamuka vachingoveka pabasa. Sisimeri inorwadza. I think ndakambokuudzai mukatanga kutokuchema Sisimeri namba yangu zvese munazvo. I think ingoti izvi ndo zvamashoku nazvo zviri kwandiri kukutaurirai zvambuya. Handambobvira ndakazouya. Handazouya ndichikuudzai kuti zvakazo. Wangu ndipindure mubvunzo wenyu. Ndakazvigamuchira Sisimeri. Makane chikonzero. Exactly, patient. Life yangu isina kumira mushe. Ini ndakangoenda kumurume ndakangotizira kabvisa tsvakire kuno tikagara. Pakuda unobvisa mari kwainetsa kwamai vangu kwaitorwa zvakati, kwababa kwaitorwa zvakati, zvaingonetsa. Ndakatozobvisirwa mari nini mwana wangu andinaye ane 10 years. Uye ndachigamuchira zviri pandiri. Ndikatokutaura Sisimeri kuti murume uya wandeimbokunzira ichitaura akutoitawo kuti munogona kuzviramba kuti that man ari kutofemba fembo. So yes, ndayana ichema everyday andikunyemirai. Iye hawo mumusha mawo zvematara anozviziva nekuti musha mawo akakurira mazviri. Anditi inini kwedu kwaitobikwa doro, kwaidi but zvakazodzima nezvinhu zvakazonokanganiswa nevana vadika vakanouraya vana. Ndo zvakazokanganisa. Saka handina kuda kuzviramba nekuti zvinhu zvandaipiwa kuhope, noti kuti zvinhu zvandaudzwa ndaenda mumatsawira nomandoti ndaenda kunobatsirwa. Ndasvikoudzwa unzi wewe una mbuya vari pauri, iwe una sekuru, kwete. You have iwewe wega unofanira kunge une zvaunoziva pauri. Anditi. So ndosaka ndakazozvigamuchira nekuti upenyu hwangu wanga usina kumira mushe uye hanzvadzi yangu akazotiramba Sisimeri vakuvirira kufa kosoko vari 4 vakabuda vakasina kutsva. Iye akasara akatsva Sisimeri zvekuti muzondirimenda kuWhatsApp ndizokusenderai. Ndikakudza kuti mwana mupenyu hana kana vanga mugona kuzviramba zvandikukutaurirai kuti aitse movie mai vanga vachitudza movie. Hana kana vanga picture rekutsva nerari izvezvi mugona kuti vanhu ava vanhu 2 vakatosiyana. Ndo kufa kwaifanira kuita mwana ndo pakabuda nhau dzangu dzekunogadziriswa mudzimu akanzi achafa nekuti wagamuchira nekuti ndandisina option ndiyega nzvadzi yandinayo ndikaramba ndaidi hongu ndakangobvuma kuti zvipere panguva iyoyo because ndakangoti ai zvefembo ndozviziva upi ndiri munhu asingatomboziva zvekufemba kuti zvotwasena asingatozviziva zvoti sekana fodya ndainzwa ichindirwira ndasingade kana kuiona kana saini. Murume wanga nakadhakwa zvazvina ndainzwa ndichita kunge ndicharovana. Tandiri murume nemurume mba imomo noti pandiri pana sekuru pana mbuya taiva varume mba imomo ndaitoti uyaoni taimisidzana kuti zvekuti mbichana. And saka zvadaro vakabuda wega mudzimu wangu buda wega vataura nhau dziripo ndo zvatasingoonokuzaita patazoenda nogadzirisa izvo. Tagadzirisa murume wangu vataiwaka pana chekuramba bosi mushama wanozviziya ene zvinhu zvaitika pachena. Inini wangu taingoti tichisvika pane munhu adotibatsira ovha watogara pandiri otanga kutaura. Ungosiri wekuti toda kumboita kuti ubude mudzimu ubuditswe. Mudzimu kana wakauya unobuda wega kana nguva yakwana amuuforce. Even ndikatoita munhu wematare inini matare mangu akauya akagara apa kana ane mudzimu kungomunongedzera netsvimbo yangu unobuda wega otaura. Kana usina unongochema nguva yawo haisati yakwana. Saka vazhinji muri kuzoforsa ndautaure guys muforce unobuda wega. So ndosaka ndakazogamuchira uri pano maishani nhasi vanhu vanaka waendewa unazotiudza kuti ndoruti wakatora because majesa waichema aya kuti namata ramba uchinamata namata zvezvadai ndokunge wakazotadza kudzoka kuti Sisimeri izvo kutora izvi nditoriwo nezvimwe zvitori pandiri saka handikwanisi kuti ndide rutiyo ndinoda kugamuchira zvinhu izvi ukagamuchira zvinhu zvako zvikanaka unazorudza. Saka inini nhasi ndoda kuvhenekwa ayo mirai Sisimeri pakundikukatei mirai sorai
mirai sisimeri tatenda nyaya dzekuti kukuvhenika mirai sisimeri pakunamata nechivanhu zvinhu 2 zvinotoenderana. Inini ndinototi mutisvitsirewo kuna musikavanhu. Yes, maka nechikonzero sisimeri vakuru madzitateguru enyimimi vachitanga kusvika vaisvitsa nhau nheketo kuna musikavanhu, vaikumbira zvavaikumbira zvosvika kuna Mwari. Saka inini pese pandinokumbira nhau dzangu ndinototi aiwa kamachemberana moyo chirani tindisvitsireiwo kanheketwa dzangu kuna musikavanhu. Inini handibate ropa sisimeri, handicheke munhu, handipare munhu nyora iropa, ndinotosvitsa kuna musikavanhu. Amen. Yes, saka ndakubata iquestion yenyu yaMwari. Ndinotonamatawo bhaibheri ndinaro, asi zvazosiyana pekuti ndiri kufemba. Yes, kumuchechi hamufembe, ndonamata nemvura. It's the same thing kunamata nemvura. Ndokufemba kwandiri kuita. Ndinotokupa dare rinoenderana nemvura kana uri wekuchechi woita zvekuchechi. Ina handirombese, wangu haurombese, mudzimu wemumusha. Funga pakliyeka ipapo sisimeri. Uye futi imimi handigone kuti ndikuvhenekei maita yekuta kuti ndivheneke. Kwete, zvinoita kuunzwa unge kana ivi ndatonzwa nhau izvezvi ndinokuparurai nhau. Manzwa, ndinokuparurai ndogona kutogara pasi ndofemba ndokuparurai, but imimi maita semunhu wandoziva hisiri yenyu yese nemurume wenyu nevana venyu zvese ndozviziva. Ndikange ndazozvitaura pano zvakuita kunge ndikutaura nhau dzamaimbondiudza. Manzwisisa, ndingagona kuzokudzai pamwe zviri kuitika recently mumba menyu izvezvi kuUK, ndozvandingagone kukutaurirai. Kwete kuti ndingakutaurirai nhau dzekare dzamunotiudza imimi, dzamunotiudza imimi kuti vasekuru vangu vakadai, hanzvadzi yangu yange yakadai, mwana wangu akadai, zvese tinozviziva. Itori fani yenyu zvekutodaro kuFacebook zvamoziva. Ndoziva. Saka handigone kuti ndikuparurei nhau dzagara dzandinoziva. Ndabvunga ndapaclear ipapo. Aiwa waclear. Waclear. Aiwa waclear. Ndiudza kunze tidzaiko zvino research. Kana maoneswa. Kana tipo wa research ka haufa. Sisimeri ndiri pabasa ndozoya hangu mumwe musi ndokudzai. Ndofunga vanondiziva ndachandozisa hangu because handisiri nechitaura nawo ndongokupaiwo nawo. Uye handisvikiwe nasekuru kutotanga hei nasekuru ndouya pano ndovari kutaura. Kwete, ndinongozevezerwa zvakangofanana nemapastors chiya. Hakuna munhu asina mudzimu, munhu wese ane mudzimu. Anditi asi matorero atiri kuita zvinhu ndo akasiya. Saka ndingagona kungozevezerwa zvinhu 2-3 kana kuti pandobatidza live wazhinji vanondisiya munhu uya anzisisimeri kuda zvinhu. No. Hakuna munhu asingade zvinhu, asi ndinotenda hangu nekubvuma kuti ndiudzowo, but handikwanise kungodaro ndotogara pasi ndotaurawo kune vekwangu kuti ndozvandavinga panapa like right now ndauya kuzongotandara zvangu, but otherwise dai ndatovinga ndine chinangwa ichocho ndingadai ndakutaurirai mese. Hongu ndinenge ndine zvandanzwa, but I can't force it kuti nditaure ndisina kudzonzitaura. Simple. Ende uye nanjimbokurongedzeraiwo topic yangu. Nachimbotaurawo futi topic yangu. Saka ndafara fani pamati moyo chirandava aiwa ndiwo mutupu wedu chaiwo hakuna mhuka isina moyo. Maikonta akwatisi takawanda vana moyo tisu zvetotonga gono remombe mafuta tinozora ndewe tinodzira mwamba muswe tinopomesa ganda tichikakisa varomba zvaitwa chirandu zvaitwa vamamoya vari muduma rechiduma tikadai kuenda sehuyu vachienirei ndozosvitsa siripo
ndiri kumerera kumerera nawe oyo mani ndachokolowa yamamoyo ndichauya kulive kwenyu wabvigweswana mamoyo guys tisu kupeka kwana mamoyo unongonoti munhu ndi mamoyo usina kubvunzwa mushaya chiraswa aiwa takapenga tadzidza right vari pamada kusheyawo here nyaya yavo guys achazouya zvake kana ane zvaataridzwa achauya chikunhongai kana ane zvaataridzwa achinzi ataure achauya zvake utamba nemi achikunhongai nhongai ipapapa. At least I'm happy for you to find out kuti to hear kuti akugara zvava right zvinhu zvake zvavhurika because ainetsekana shame nelife totenda Mwari right. Vamwe taurai tinzo over to you analetu conductor henyu izvikwailetu kundai tinotenda gogo maita basa matibatsira. Simeri zvakavhurika handidi kukunyeberei ndiri pano pabasa munoziva ndichiti nditambira mari Sisimeri ndikakudzai kuti am over for 3 days over 6k 3 days chete so mwedzi wese uchipera ndikaicalculate am 10k Sisimeri ndiri 1 zviri kushamari variko shuwa zviri kutoita mamoyo hakuna mamoyo anotambudzika kana hakuna. Alright, Gertrude taurako. Ini nayo handisi kutambura ndikanyebe chokwadi ndofunga life yatonani ndatoneimba kuZimbabwe saka ayo handisi kutambura ndiripo hawo nechikunda indodaira kana muda ndidaire ndakufolowa kuti mwegomoyo ndifolowe uyo akanzi Mary handiti muri kuona kuti ndapana pavanhu vangu vakuuya uyo akanzi Mary mubvunzei nezvekwangu ndaakutaurei hanzi vani Gertrude amene ini ndakazogumira grade 6 guys kuenda kuchikoro jokupa ndichazokudza yangu isiri yangu okay handina kuvashera ngendivashera hangu vanhu vangu vauya kudzi kune vapona kune vangu vasingendi mumabasa vakuenda mumabasa akufolowai mamoyo guys Sisimeri I think muchiri kutofunga kuti mafanisi ndichaichikudza yangu serious ways ndozviziva kuti Mwari kana vada zvavo overnight vananyati vakangoitigwa one within gore overnight kana Mwari vada zvavo hapana munhu anorapa kungoti nyati azozvipedza hake egasi Mwari vanga vavagadzika pakanaka chaizvo. Chivenda kujekesere yanyati yenda itombomudo pano ntombomufamba uye ndatombofamba reni uye handisi kuita zvekufamba wani yanyati munoziva kuti blessing yanyati iri pane mukadzi wake mirai gogo ndikuindirei pandaona achichema wachema mirai ndikuenderei baba ndaiona ari kuchema mazuva ano akazvikanyirega nyati pakaipa akasiya mukadzi uya achafamba asina kana kupfeka akasiya mukadzi waanayo ndofana kuenda live no this is not worth it zvisutibatsira chiro kamutyiro aka anondakantoendesa live aka let me end this live kantinge tapedza game morera aiwa zvatotapawo izvo hapana guys zvatapa nafungawo kuti maybe watogona kuwina game but ishi pakanyangara pakaipa unopera power kana zviri zvomwari zvamakada aiwa kubva neita yenyu mwari hazvina zvazviri kundipa mwari izvi hazvina zvazviri kundipa mwari zvinopedza simba mwari kana zviri zvamakada yenyu
kana zviri izvo zvamakada ndizvozvo alright Mwari alright. Zvisi kundibatsira chinhu izvi. Asi Nyatika. Kwai Mwari kana zvamakada. Too much. Itai kuda kwenyu. This is too much Mwari wangu, this is too much. Chandakanyanya kutadza Mwari handichiziva. Because this is too much Mwari. Nyatika. Handida munye, but this is too much. Guys, one rose. One rose, guys. One rose raira pakubuda guys. One rose raira pakubuda wena msiwo. Akachema akati Mwari kana. Kana zvozvo munondita Mwari kana zvoda kwenyu ngakuitwe. Ndakanyanya kutadzei. Munozoti haisei kutanga. Pane imwe zve ndogona kutokutadzai hopo. Ari kungochema mazana. Indashaya kuti vanhu vende vanhu musazoyenya kudaro. Ko muri kumubukirei kudaro. Munoda apa kudari strategy asi kuona chikuitika. Chino chitepa magame nevanhu vaimborikita kudharaka. Antonge asina kana munhu ari kutomuimika zvakaoma. Aiwa, Nyati kana achitamba game mukadzi wake akauya anotanga kuwina. Aiwa, iye manje dei andandiri Nyatika ngachimboenda kubackground asiye mukadzi apinde pafront. Mukadzi vanhu vari kuda mufesi yeNyati brand right now. Enjoy. Yes, haisi nyaya yekuti mukadzi wake mukamuona even akauya apa atori normal pasina kuti tamuona isusu tikumunzwira tsitsi vanhu munogona kuti agogo because ane innocent face because she know it's not like that. Mwana uya isai vanhu vane mweya vese apa vanasotaura chokwadi kwete urombo, vanotaura chokwadi pane mukadzi uya vanokudza chokwadi. Tochidzokera pane mubvunzo wabvunzo unzi manjuzu ndikakuti machemberi ambuya ndo vanenge vachishaya vanoshava nawidzi. Ana ambuya vanomushavira kwete kuti vachabuda vachipanda matare kana kuti vachabuda vachimubatsiridza kwete, but paanouya tichikataura isusu even isusu tinemba nechivanhu vazhinji vane chivanhu vanokudza zvandiri kutaura. Pane zvinoitika soka kumerera kanoitika pane mukadzi uya kana akambofamba simeri munotaura naye ende munomubvunza wakambofamba mudzoka pano kana ndichiti ndikunyeva ndoti mubva mandidonedza Mutegei auya zviwire atauri navo. Ane chipo mwana uya ane chipo chikuru chine mwana uya but nenyaya yekuti uya akasvibisa mwana uya saka vari pemukadzi vaita kanenge kakuleza kakuti no iwe une nzira dzauda kufamba nadzo pamwana uyu rege timbokusiya ndo zvaakuitika. Mugona kuti wakaisa kamukutaura kuti Nyati haana chipo. No, munhu wese ane zvipo but madzinza edu mawira akaita awo nekusiyana kwacho ndo panosiyaniswa. Mwana kuchekesera. Ngakwesa mukadzi wake kumberi chete pazvinhu magame iwa and everything. Ngaisa mukadzi pamberi muchada tanowina. Muchada tanowina. Izvo zvimenya wadedza kuti atambe game varotodidya vari vega vakazvimirira. Shushana na mchembere ndezvo chokwadi simeni because avachodi kutoti atotochina Nyati uya avachobodi kana kawanda saka Nyati ngagasilaisa anogezwa or something like that because zvari kuita zvisimenika mangwana anokwanisa azviuraya munhu namwana wangu. Yeah, akaipa. Vanhu vanoita chero mukadzi wacho vanhu vanoita naye kubva paya vakaita vanhu mafuza ka vanhu vakabvoita give up unye nabo wakikira mukadzi uya vanhu vanoita naye family yose infect vakapera chido vanhu vakabva vaita give up systemally because at times unofanira kungoita stand up kuti nini this is happening and ona apo kuzvinhu zviri kuitika ubatsirika but papa yakatoradza kuzviita fuzano kazhinji wakabvoita give up. Pakaipa. Alright, inini andipe vanhu lucky charm zvakafanana nekunopiwa mafuta ekuzora amunopiwa ochinja. Inini chinosvika pandiri asekuru ndofunga voice zvese zvochinja zvese ende ndine zvandotoita zvananga ndisingaite zvandotoita tiri momo mudare. That's my secret inozikanwa vanhu yamudare mangu yandinoita ndichidzoka ndodzoka ndiri personal inini but vamwe venyu muri kudzoka makadhakwa. Mumwe anobva pamatara achitoenda kutoilet hanzi asekuru anomboenda kutoilet imikaini so asekuru anogona kutoita 5 hours
vachimwa chikari chigopera vagomwa 3 inini pandiri panapa ndakagara kuti ta dendisirini ndozodzoka ndikadzoka umbonone ndichisumuka ndienda kutoilet ndogona kugara nevanhu 4-5 hours ndakagara kusvika ndatozonzwa inini yangu system yakunditaura ndadaenda kutoilet kuti ndototi ndichipanda matare ndakumbosumuka ndikumboenda kutoilet hazviko zvese izvozvo ini ndikutaura on my experience zviripo zviri kutoitika izvezvi. So inini handipe zvese zvinanalake chamu izvo kwete hazviko ende vasekuru vangu vanokutaura kuti hazviko vachiri kuita chivanhu chaiko kudhara vanotokuudza kuti enda unodai enda kana kuti unogeza nezviyo inini ndichandokupa izviyo nebute ndo uchitonobudirira kana kuti enonotora mvura kana uri wemusasisimelo vanongobhirivha kuna musika vanhu ende munoshandisa mvura isisimeri muchinamata nesimba renyu zvakadai monodeketera mutupo wenyu isisimera muzoti unoshanda sei mafuta tinozora mukamatora mafuta iyo mukamazora muzondiudzai icho aiwa moyo aite gogo moyo hanzi munowanikwa kupi? Thank you the gift. Thank you gift senders. Guys, tell mchikanda gift mchika mnonga mchinobaya ndiregerero zvangu inini handina kuya panapa kuzvitengesa kana kutsvaga vanhu. Sisimero vari kutaura why ndachimbotaura kuti vanhu kuya panapa kuzotsvaga vanhu saini vafollowe vanhu kwete ndada kuzotsvaga vanhu panapa inini ndotsvagirwa vanhu nedzinza rangu ndo vanonditsvagira ini handipemhe vanhu mutombonona kufacebook muchiona ndine akaundi yekutsvaga ndiri gogo kunoko ndokwandakabvumidzwa kwandoya ndichitaura nevanhu chivapfudza ini handipe munhu nhamba yangu so very sorry vedu vandakuziya nezvangu inini kwangu kumatare unoya ndakurota kana sina kukurota hakuuyiweko saka I'm very sorry mundiregerero ina ndakuya pana kuzozvitengesa handizvitengese ba kana iwo wazotenderwa newekwa tichazosanganawo rimwe gore but not kuti ndaya kuzozvitengesa kwete asi ndogara kuDurban but zvenhamba yangu and please account yangu kuinbox musazvinetse ina handipe munhu nhamba ndinototaurirwa dare rako ndotanga ndakuudza dare rako tawirirana nedare rako ukandirota uzonditsvaga ndokupa nhamba kana pasina izvozvo kwangu hauye mamoyo indatonduwe munoita back to sender here right back to sender iyo yakufanana nemunhu uya akwenda ina ndiende kumakuwa kwete yakufanana nekuti ndatongofanana nemunhu anobuda usiku ndava muroyi unoudzwa nhau dzako wonzenda unodai wodai woita zvaizvozvo munhu iyeye pawaita zvawanzi uite iwewe vedzinza rako iwewo mudzimu wedzinza renyu munhu wese ane mudzinza rake unomushavira kana mukaita zvakanaka inini mweya mudzimu wangu inini nemudzimu wasisimeri ukasangana kumhepo vanoudzana kuti aiwa kamwana wako ari kutambura kwewe wakangogara kuti kudi vanonorwa munhu uya ari kukushungurudza unongozonzwa wega kuti kombo yayanzwa yakurwadziwa nemakumbo iwo wangonogeza ako nebuti ndo back to sender yangu ndakatonzi namamoyo munhu achakubatsira ndimamoyo saka ndatokuona ipapa mazvinzwa here gogo tinozoonana kana tarotana izvo zvandizoziya hangu ndakatoudzwa kunzi munhu achakubatsira ndimamoyo saka ndaona imimi mamoyo saka ndatofara ipapa kona igogo dzemahati break munonzienzi ndibatidze life munouya henyu unogona kuudza John uya ndibatidze zvangu because dzimwe nguva ndendiri busy ndina sure but maweekend normally because Saturday ndendiri busy maybe Sunday
Okay, ndichakutsvaga isandi. Yeah, back to sender iuroyi saka ndenda ngofanana nemunhu handiti at least ndiri kutenda zvangu hapana kutukana because inanda kuya kuzotukana nevanhu saka ndinotendawo nemacomments enyu inini handite zvekutukana nevanhu guys enda handite zvekutsvaga vanhu kwangu inini vanounzwa vandikatopiwa mwedzi wese ndisina kupiwa nevanhu handirari nenzara mumba mangu vanhu vanouya vega izvezvi vatori busy kubuilda imba yavo yematare yavari kuita ivo vega yakapiwa nemwere yakauyawo mumatare saka ndinoda kurumbidza zviri kuitikawo pandiri kwete kuti nindoshandisa zvakaipa ndofunga meli uyo anozviziva vazhinji vanenge vauya ndavaona hangu ananamamoyo ava vanouya kulive kwangu ini ndokuvhura huso pamhanza pako ndopanondipa nhau ndokutaurira kubva uchizvedzinza rako kuti nhingi unomuziya kwakati kwaunogara kumusha kwaka anda kuzotaurisa hangu edu Aiwa tinotenda mamoyo maita basa tadzidzawo vane nzeve dzekunzwa vaita sei vanzwa. Asisimeli na mamoyo maenda kuseri. Ini wangu ndandabvunzawo mubvunzo wangu gogo moyo ndati dzemaheart break munodzifambira here cause hamujono pakaipa gogo moyo ini ndanetsekana nematare angu ndikuda kubatsirwa zvodhibhira kuti une matare apiwayo matare atiri kutaura nezvawo ndeapi kozi dare rinooneka pamhanza pako togona kuti une matare ainyimimi hama kuenda muchinozvo zviti ambozotaurwa dare ri haina ndigone kuritaura kunzi hanzi ndoziva kuti machemberi saka zvinonetsa kuti tizoti mune matare ina handigone kuti ndikuti unawo tisina kumaona uye inini handikuudzire kuti unawo ndinotokuvhunza zvinotoitika uye inini ndinokuvhunza makope awakarota ndenge ndichipiwa kuti unomaziva here totangira ipapo saka ndopiwa makope anotoitika kumba kwako ndo andopiwa heart break mai vangu ndotanga ndaona uso hwenyu kuti chii chiri kukukonzeresai maheart break maybe mimi ndimi neproblem yepanatural thing uri kune natural spirit thing iri kuitika paupenyu hwenyu. Ndangofarira hangu pana gogo amuise mari pamberi ndozvandafarira izvozvo munonyatsotaura nemazvo dai vari vamwe vatoti uchitoyai queenbox kwangu izvozvizvi ndinobatsira vanhu vakawanda stereki but mimi hamuna kumbodaro naiwayo kuti aiwa tinotenda ane nzeve dzekunzwa aita sei anzwa inini handidi mari yenyu tinotanga tabatsirana tapedza kubatsirana makare kare vaitenda nehuku nembudzi nezvinoenderana nedare rako asi kune mari inopfupirwa mundiro iyoyo haina kana kunzi chikwereti unoipfupira iyoyo handina mari inopfupirwa pachivhitivhiti handina dare rinoitwa pachivhitivhiti asekura vasvike pachivhitivhiti vanosvika face to face yes
yekupfupira is 250 per ground. Woudzwa nyaya dzako woenda unoita ukaona zvinhu zvako zvafamba zvakanaka wochidzoka. Ukasadzoka wewe aizvozvo zvino vari pandiri newe munofambidzana muri vairi zvakavharana zvakadaro. Haunenchi kuteera, haunenchi kutsvaga kwete. Ipapo ndo pamakapenga ipapo because dai mazviadvertise kuti natopinda pasisimela apa pane vanhu vakawanda naro basa rikaenditoadvertise pataiwa maramba. Pane vari kubvunzwa kuti 250 rands iriwo US. Rands. Bhadharwe pamhepo pano inobhadharwa mudare face to face. Unogona kutobva kujob kwako iko kune 250 toita nhau dzako. Kwete pano pamhepo, kwete kuinbox kwangu kuFacebook, kuWhatsApp. Gogo moyo nditire dare rangu bhadhare no. Ndikakutaurira pano nhau yako handidi kana 1 rand. Ndokudzoti une zvakateri ndiitire kana nditoro mvura yepanze inonaya inoshanda ndichikutaura newe inini panguva yachona iyoyo ndichodzwa zvandindoita. Ndikakuitira ukaenda kubasa unozodzoka uchitenda. Ukasadzoka that's fine. Vari pandiri vanongomeno handizozvosvoitika ndinganyebe zvangu ipapo but sofa vandaitira matara ndinangu asina kudzoka. Unopera basa wakavarairwa ipapo ungaenda kubasa wanzi basa rapera wakuvatsvaga futi. Ndangofara hangu kuti muri mamoyo because zvakawanda mamoyo makambonzwa nhau dzebute paropa renyu here nhaiva mamoyo mubvunzo wangu? Ndakambodzinzwa. Are papa? Ndinaro. Sisimeri kana vachikutenderai vhurai uso hwenyu kana muchitenda ndingoita zvangu imimi nekuti muri chirano. Ndataura nini kuti moyo to the moyest. Rega ndiritore. Moyo to the moyest. Chandinongoda inini hangu sauye uchindinyebera kuti unofemba muchiti mukuda kufadza kana kuti simeri kana usingafembe nini ndikakufembesa runooneka kuti ratorwa newe here kana kuti ratorwa nedzinza rako. Saka ndasade kufadzana panyama kana kuti tiitisane kwete. Ndoda zvinhu zvokuitika paropa rako hatisi kuitisana panapa. Nekuti ini ndikafemba ndisi ndikufemba runotaurwa nevaredzi rako. Saka ina handisi kuita zvokuitisa vanhu panapa. Saka musauri muchinyara kana uchifemba ukufemba hapana chinonyadzisa pafembe pabute. Ya ndarona. Vakutendera here kusisimeri vacho ndangovanzwa vari kuzviguma here paplatform pavo kana kuti vanozouya kwangu ndakavhura life tozotaura nemi. Ini mandiregira ndikaenderai mberi conversation itai yamuri kuita ini mutondegira guys ndiri pazororo nhasi saka ndototora chitombokutsumwaira chitombobatwa newopi itai yamuri kuita fambai negore ndakateerera ndichivata chiteerera. Thank you so much mamoyo. Thank you mamoyo. Gogo hanzi itai handindokumbiro kuti mundibvisirewo hiti yenyu kana muchinditenderawo chirando ndizvo. Madaro ndoda kuti mundiisire bute renyu rekuleft side kwenyu nai madaro mandisira kuleft side kwenyu ndoda kuti mundideketera mutupo wenyu muchitaura nawo mapedza kudaro mundifembera ndokutaura newe. Okay. Aiwa ndaisa maita moyo chirandu mushaya chiraswa matewe tinogarira mafuta tichizora. Zvakanda zvishina handinyatsoziva kuudetemba wese asi tisana moyo chirandu.
ana gwai ana moyo chirandu varume vedu anda dzedu ndana gono mushaya chiraswa ndove tinodzura nadzo mumba matewe togadzira ngoma ndove todzidzurisa mumba. Ndapedza zvangu saka ndobva ndafemba. Kutaura nemi ndiri kumbotaura navagweshe kweshe. Ewe. Basi problem titani yangu sina mbovu natimire nitore buti terangu runde ngoi manje njenje une muromo futhi. Jabulani dayambo blogo. Ma admin maona comment ya Jabulani. Musabloke vanhu. Munhu musiya ataure zvaanoda, haarambidzwe kutaura zvaanoda because you can't force everyone kubheliva nezvinhu zvanisiri maari. Ende haukwanisi kutipedza nyika yese. Alright, so pari panyaya yekunzi kubheliva zvechivanhu, you can't force everyone and tese hatibhelive mazviri. Neniwo ndakudzai kuti hongu musha maibikwa doro maitambwa ndaiziva zvichinzi jiti asingazivi kuti chivanhu chaitoitika. Saka hani mangosimira achindibvunza mubvunzo kuti saka wakazvitambira sei. It was a process chaiyo kuti ndizvitambire. Ende ndichitori mwana mudiki fungana ndikavhura uso hwangu and ndichitori mwana mudiki chaiye 38 years, so I'm still young. Ndichitori mwana mudiki, hani mukundona. Ndichitori mwana mudiki stereki. Aiwa, I'm still very young. Ndichitori mwana. Ndichitori mwana mudiki. Kuzondisa mudiki. So handitye zvandiri. Ndezvitori ndasingatozoni ndichatozogarawo musoro usingagezwe nekuti havasi kuti ugezwe, vachandudza pauda kuti ugezwe. Nandisiri mazviri ndaitorukwa, ndaitopoda, ndaitozora mafuta anotsvukisa. Atembengeti matsvuke chaiyo, but ndadzoka normal skin yangu ndisina mbogeza, ndisina kudii, vakaidzosa. Saka handizvirambe ndozvitoripo.
but handiti network yangu inenge ichikata vabvumire ndivhure uso hwangu pajekerere kwacho inovhara inenge ichikata inenge ichiramba inoramba uzine zvakutonge ndiri kufumura zvigere padhiri asi zvinhu zvokungotofamba tichishambadza indine chivanhu indinobatsira indinorapa guys ndatongo apa ndimi mandibvunza ndamboya pano ndichitaura nyaya dzekundorapa ndinoda vanhu yaikwandiiri no so asi zvinhu zvekushambadza vanoita vega mabasa avo nekuti vakauya vega zvekushambadza tazviya ndezvekuti iwewe wakazvitsvaga zvakauya zvega aushambadzwi ndikataura naamamoya vakafarira dare ravo ivo ndo vachanodzochi mumwe womukanya mukanya imbonzwa ugogwa wonzwa zvakadaro kuti nini ndototanga kutsvaga vanhu kana kuti ivo vanotondirotesa kune munhu ari kuuya akadai zvese izvozvo pana ari kutaure hapana allright saka tombomirira gogo kana kuti muri kubatsirwa ndimaikodza ende network yavo zvavo ndaida kutongotsinirira hangu kuti muri kuinzwa network yavo iri slow zvekuti inozotaura papaya zvavanga vachitaura havo ndaida kutsinira zvavanga vachitaura havo kuti pavanenge vasingabvumirwi kubva kudhara ndiri panapa vanozototaura papaya network yavo iri slow saka ngatingokipa iye positive mind panapa tukwe vanhu guys panapa tukwe vanhu ari kumapeji kamuchida zvehondo kunoitwa zvekutukwa vanhu noti panapa thank you asi mai vangu irava ni mai vangu ka imi mama guys kufacebook muchiripo here because handisi kuona macomments handisi kuona anything yakangostika kana pasisina vanhu ndidonetse hangu nemimbomire yangu ndaita bhizi mbichana kweshe vari posaka hazvina ndei ndichita zvine zvichidaidzira aiwa it's okay comment section tiri kukuonai letu taurongo ndobvunza kuti kudiko letu atomubvunza akaunotokisa yesi tiri yesikhanisazida wangu uri sei azvizira ke kuntai ngatitepedu screen ngatipite paisipinde mu-1000 nhasi takamirira unogona kuita laki nangogoma moyo tikabasi nachose vanda kutonyatsotsvagwa kuti vanowanikwa sei hauzivi paunoyambukira trish aurako ngatitepei tipinde vane mashumba muchivapa isirai gogo shumba vanhu vari kubata vedu vevanhu vari kubata yesterday ososi tiri kunoku kusouth africa vedu vemozoti kungogara tiri kungofamba ndakapinda zvimashopu zvezve zvemakula ndetsvaga mushonga wekuisa mumota makonzo ari kupinda mumota kuinjini handiti
mama kazara nedhisi vanhu vachitenga masouts aya makendroid ndikati vedu tiri kungofamba panyika vanhu vari kuzvidzivirira dia vanhu vari kugeza njenjenje thank you papi unogezei ndaiona mavhidhiyo ako nezuro ndikati mai mwana akachengeteka musi munogara kudhebheni here inini musi munogara iyewe wakachengeteka ngatimbonyararai mamoyo vari ndana mutauri muri mai vangu wanai mama mundizive here mwana wenyu akabva akaenda unogadzisa chivanhu 2 years baby mwana ndikanga mukutaurana napa mamoyo ari kudhep vari kuvanza vakanza nebhebi vatanzwa narutenga makenduro mbavemasvi kana muri napatricia kana muri kuizi vandoti amene vati zvenanzi vakati vakagara pacheya vakazviti bhebi amene wati vasiriwo here vagari kudhebheni here ben aiwa handigari kudhebheni alright mafanana pana amai vanogara kudhebheni vanotaura nasisimeri vari chii vanoita zvekubata mari kuno kudhebheni alright aiwa handisini mamoyo ini makonekta nini nekuti ndiri mamoyo plus vadzimu vangu vari strong ndosaka nyatsei kundibata ipapa ndinoukama neukwamoyo saka tichakonekta chete saka tabho yacho manje zvainenge ichiterege ichiti nziriri saka pakazara namamoyo kavo pakazara namamoyo vachinji ndivana mamoyo kuti gogo vangu vagogo vekudhara vaiyera moyo tiripo saka handizozivi kuti ndakazokuza ichokwadi nekatarisa history maigodza ini ndofunga ndaiyera moyo ini tone fesi yako tinoziyana namamoyo ngatione zvakaita fesi yako namamoyo vairamoyo vanooneka vana mamoyo vanogeza tione fesi yako twi kokunaka inini ndinotoira moyo vhistri yachona vhele ndinotoona kuti ndiriwo kwamoyo pawazoita vhele apa hausisiri moyo vana mamoyo ka vanototaura vhele vana mamoyo pane basa kana basa hombe kuti diki chero vana chihera vanozviti vana chihera vanosara pasi vana havazvizivi kuti vana chihera vanosara pasi vairamboyo vari mberi pamberi vaite paiscreen takutosvika mu100 ndikukutokodza mamoyo vakaona screen vakaona mahati vane mahati edi kungotiuzive kuti moyo nezvimahatsi tetakaisa muri kuzviona here nemahati epingi vai vaisira igogo mamoyo hanzi vana mamoyo vari hanzi nanima the blessed hanzi vari parunako pakugeza nepachihure nekushanda haatozvishandira vasikana pachihure muri papi saka pachihure muri papi mati vana mamoyo vari pachihure varipo vanozvitutumadza nerunako kavari simati vanohura zvekuti vana mamoyo kamupusira akawana murume akapusa anohura aigodza taurai chokwadi mwari akuregerere hanzi vana mamoyo vari pachihure aiwa kuhura akuchinyepera kuhura dzaanhema vairamoyo vanozvishandira vanoshanda dzavanohura mamoyo akangowana murume akapusa chete anohura kana hanzvadzi dzedu ndo dzinohura dzakanyara kune munhu asingahureri kuhura kuita sei hanzi musasvibise matare order please vasati vakutaura kana vakutaura tonyarara kuhura takamirira tichimbotaura nonsense dzedu takavamirira kogoma kuhura kuita sei hanzi pesa apa ndaifunga kuti bhabhi ndichihera ndiri moyo akakwana mahure madziteta ndiani ari kutaura kuita sei kuhura kuita sei kuhura
Isa makeup ne-lipstick red. Ndosaka kuziva kuti dindiro kwamoyo ndotoona history ndikatoiona moyo straight. Takawanda. Hapana chiherere pano kana wani. Aripo chihera ambokandira ndimanjenjenje asiperi. Vana chihera vadzikamiswa nevaera moyo. Tinodzikamisa. Comment section hapana chiherere apire papanewapo. Vaera moyo to the way. To the way. Chokwadi vanhu vanoda havadi kutaurawo chokwadi vana mamoyo ndo vanochinja kauyu ndo vanochinja musha kava kuti kana vasvika pari pashumba panenge pakunzi pava mamoyo. Kuti shumba inzi shumba inenge ine moyo kana isisina moyo pasina moyo hapana life. Maikodza asi ndiri kunyepa here kuti muyera moyo anoda murume akati changapo. Murume ngachangamuka kuti kureva kuti musikana uya akauya pano murume wakaera moyo hanzvadzi yasisimeli tese ichachema iri pafoni. Aiwa hatisi kubvira kuvarume ndikubvira kuvanhukadzi Trish. Unoda murume akachangamuka kuti paone konzi muyera moyo Trish handiti akawana murume akapusa ndinoda kunyepera. I've seen it numbers without times. Murume anohurirwa murume akasatoti tsakara inabvi wangu babi chimbonomwa mvura. Vana vasikurorwa letu Trisha wakazoona bhudhi moyo vaya kuti kanyararidziro kavakazotiita kanga kari kaingoti wangu asingachadi kuti munhu wava aramba achinzi hure hechi anga tichizvisiya hedu. Vaira moyo varume vachona vanachirandu kupusa. Vaira moyo vakapusa. Vanachirandu vakapusa vanongohurirwa. Vakadzi ndo vakangwarira varume vacho hapana. Murume muyera moyo akazungaira. Eza hamusi kutepa screen. Aiwa ndatepa chimbotarisa matepu angu shamwari. Ini ndamanzwa ini ndiri kumaona Maikodza vari kuita kubhora skin. Bhora inda kutepa ndadzoka hangu imi musanyebei vaera moyo havahuri asi nyaya dzinoitika havadi matakanyanya. Ukangotidza matakanyanya tinosiya ende tiri vanhu vekuti tinogona kumbozvibata toramba tiripo titaenda gomera uripo toita gomera uripo. Mirai nidzosere waindiri kudaro nekuti iwewe unenge usingada tidi tsvina kuti nhasi ndauya neushu mangwana ndine ushu mangwana ndine uyu. No, mitupo 30 kwete. Saka tinoramba tingori ipapo asi tikazoona kuti zvanyanya aiwa tinoita tsvaira kunze chaiko tinotsvaira kunze. Mdane ndadzokera kumashure atitsoreki. Hai ni mitupo yandinayo yakutosvika 5 ina mero mutaura kuti kudi ini ndikajairirwa ndosiya ende mamereji ndotopinda ndichitobuda mwe. Wakafanana nenini handiti. Ende Maikodza vana vangu toyatsozvizvarira. Maikodza idati ndikunyemba ndikuri panapa tinyepera vanhu pane papane. Alright. Chokwadi kunyeba kudikanwi kana zviri izvo ndizvo ndini hangu chandofarira chokwadi kana ndanyeba kana ndisina kutaura zviri izvo hazvisi. Ndichatanga hangu chirandu kana pane chandichakuudzai chisiko ina handikuziva ndatanga kukuzirai pano. Handizivi tikamboonana here handikambotaura tese pandakukwira pano chiziva but kazhinji vanhu vandoziva ndeuyo ari papa admin pana pakufacebook naivo sisi Mari naivo sisi Mary pana pakashoma kuya ndokungana totanga kuya nhasi nditokupai magift yesisi Mary ndakavafollowa kudhara TikTok yaoneka Instagram neFacebook kare that was 2002 kare so maaccounts avo ese ndinawo ndinoteerera hangu nhau dzinenge dzichitaurwa even kumafacebook madiaries eDurban ndiriko nevamwe vanhu ekunobatsirwa ndiriko but ndakazviti Maishameni vanoziva kuti Maishameni zita remwana wangu
2002, no, not 2002, 2022, sorry, not 2002, 2022, sorry, sorry. Okay, shangoti gaga nini? Ndigare pasi zvandakudze zvoda wakagara uchitora nguva zvidi zvekungoti kasha. Okay, Granny. Chekutanga ndikuda hana yenyu Chirandu muiregera kurova kwairi kuita maka nechikonzero tichaita kunge tikudzana mazwi asiko nekuti handisiri ndikumataura mazwi andaudzwawo kana asiriwo kwete noti hongu ndaenda tozofamba tichitaurana uyanga achinyebera vanhu uyanga achitaura zvisiko zvandataura zvisiko hazviko zviriko ndizvo handisi kutsvaga mbiri ende handisi kuda vanhu iye magifti amandipa ndinoda kudzorerai mese handitozota nditohwa sei ndofunga mukachesa akaundi yangu kana ndikapa akaundi yangu nditori ne2000 manzi iriko handizoti notohwa sei handiri ini ndinobleswa nevakuru zvavanondipa izvo ndosaka maona ndichipa vanhu magifti handizive kuti zvinofamba sei saka ndatipa clear ipapo uye kuinbox yangu kana mukazara mukadii hamundioni ndichikupai namba dzangu kusvika ndambotaura newe ndanzwa nhau dzako uye ndichakudza zvekuita vekwako vakakutendera midzimu yekwako ikakutendera kuti unditsvage unozonditsvaga totangira ipapo ndofunga makatasa kuakaunti yangu hakuna nhamba yakapublisha nditori nemapicha emunhuwo zvake kana mukanotora ariko haizi private iripo ndichitonakidzwawo neupenyu ndaitonakidzwawo neupenyu ndizvo hamuna machira muri kuona arikoko kakaseri akagadzirwa ariko machira echivanhu kwete machira angu echivanhu ari mumba mufe makavaona its a secret thing yangu kana pandobadza life hamundoni ndakapfeka machira ndendakatopfeka hembe yangu that's secret yangu isingauye kuzoshambadzwa pano hamundoni ndakabata tsvimbo asi munondona ndichifemba chete kwete pfuko rangu ndogonorisa pasi pandakavhara hangu mike riri pasi ndakavhara hangu uso hamusati hamutombobva makaroona pfuko kana kumvura kana paipa ndoenda nevanhu nichiisa mavavi kwete hamuzvioni zvinhu zvangu zvinongoiwa ikoko topedzera ikoko ndatipa kliyeke ipapo miri ati chokwadi amamoyo wayana inyiri kurova mukati nekumerera inda naichirando ameno kuti chii antaure ndizvo here handazvisi ndizvozvo chaizvo handei tichidzika nekuzasi tichinopinda mudumbu kusaidi kuleft kuitira kunge kunoba here kunge chii but kuchiita kuchikwidza nekuya kuhana uko munozviziva here izvozvo aiwa izvozvo handizvizivi okay ndatenda zvangu asi first fembai mudzikamise hana yenyu kana tichingoera mutupo imwe chete hapana kachinotyisa nhaye vamamoyo aiwa hapana unoziva zvachona izvi inoti netei hana inongorova but normally kana hana yangu chirova chiminzi pari kubuda zvinhu zvakanaka okay handozviziva hangu chokwadi choizvo zvokureva kuti inini nemi taenderana because kana nyange ndikaita chinhu hana yangu anoziva kuti aiwa apa ndipo pabuda asi kasari pandoziva kuti aiwa something is wrong mai vangu ndimoyo zvaitwa moyo ndikuda kuti mufokasi mumbondibuditsira zvanga muchiseka pano zvanga muchitaura pano ndoda kuti mukurukure newe kwenyu nai zvaitwa moyo chirando gono remombe mukaka tinomwa mafuta tinozira ndoke tinodziramba muswe tinopomisa ganda tinokakisa ngoma zvaitwa chirando zvaitwa moyo
remuto rechidova zvakanaka mamoyo naya mamoyo pfuko reblue riri kupi Handina. makambozvinzwa here izvozvo Takambozvinzwa but asi handina. Nekuti zvaunoita unoenda pane munhu wokuti tenga chakati wotenga chachona chazoitika hapana. no handina kuti tengai pfuko ini ndiri kutaura nemi parova hana yenyu nepamafemba paita muchemberi akadzama zvikuru aenda kunokufugidzai pfuko wandabvunza kuti pfuko rebhuru riripi makamborinzwa here dare iri kuti pamuri imimi nhasi uno tingagone kushava tingagone kuita zvatinoita pakurarama asi kune nhau dzemuchemberi agere paropa renyu makambodzinzwa here Ndakambozvinzwa. muri papi nenhau iyoyo nekuti zvizhinji ndiri kuona kumakope zviri kuuya asi zvine ndichinotarisa kune kudzimika kuri kuitika nhau dzemakope idzi kana dzichinouya dzese dzakakwana kune kudzimika kwadziri kunoita munozviziva here Chokwadi ichocho. murume wenyu ari kupi nai chirando Murume hapasi sina achira moyo. munoyeuka here nhau dzemakope enyu panhau yemurume wenyu kumakope Handichayeuka. the way amuri kutepa screen muda kutaura nakoko uri kuverenga macomments aya zvakaomana ari pano aya oraita zvine yazvo ina handina kumboti ndikutengesei pfuko asi ndanoratidzwa muchembera uya achikupfukedzai pfuko pamafemba nhau dzenyu idzo nekuti dzigere paropa renyu dziriko mukati memusha wenyu asi chiri kundinetsa chiri kunditambudza mai vangu mune nharo kana kuti ndingati idzo nharo dzine umwe kana kuti ndingati iwo kusanogamuchira dare rigere paropa renyu amene kuti muri kuda kuti ana agorigachira kana kuti tichanogara pane mumwe kana kuti muchangorisiya makadaro nekuti maka nechikonzero ndichinodzika-dzika tiri mukati memba yedu ndaiti nhasi ndikasangana nemurume wenyu tiri pabonde moyo ndainzwa ndichisemeswa kunge ndarara nechimwe chinhu ndainzwa zvichindinyanya ndaiti kana ndikada kuenda unogesa so ndaifanira kuti zvibude ipapo zvibva zvatondibva asi kuita zuva randinenge ndichinzwa kuti aiwa nhasi ndiri kuda kusangana nababa zvichidaro moita kunzwa kunge fanike makazarirwa makabudira zvokuti mungakwanise kutobatana huro tichinokikisana chinokandana pasi apo Chokwadi ichocho. nhasi uno kana ndikada kutoti ndikupei humbarume muchatanga maiyera maitsvagiridza maiwanikidza maiyera maitsvaga maitsvagiridza munasoiyera ivhini zviri mukati hapana mwana mudiki pano pakanzi under 18 handiti mutsvagiridza zviri mukati mutsvagiridza pasina kuti pfuma kana kuti kudii kwete asi muchatsvagiridza kuti kuyu ndichamugona here uyu kana kuti kudii but mune kunosema kana kunomushora kunzwa amene zvazvinokuite kusvika manzwa miri wenyu imimi uchikutaurira kuti aiwa apa tinokwanisa kugara Aiwa ichokwadi. Ichokwadi. asi chiri kundinetsa inini hapana kana ari kuda kubvuma matare enyu kaya Hapana nekuti zvinonetsa kuti vanochona vanozvigadzira panenge pachishaika munhu anozvigadzira munoenda kwamunoenda patinoramba tichingodzoka chete pasina zvambobuda pazvinenge kuchigadzirwa penyu zvacho. amamoyo mainzwa hana yenyu ndichitaura nemi zvainoita kana tikasvika pamuprofita kana tikasvika pamunhu anobatsira inongorova ka1 kuti 1 2 3 yobva yakutaura kuti panapa hapana chiripo pana kana chatiri kunonzwa tichibuda ipapo kana tikaenda pane munhu ane dare chainokutaurira inoita zvekunorovera nemukati memudumbu kunzwa kuti ya pano ndakagarwa pano munhu yari kunondiudza nhau even ndichitaura nemi pano munotonzwa muchitonzwa unge mune munhu ari kutaura nemi kuti aiwa zvipo zvaari kukutaurira izvi
Marvel, we listen, we don't judge, my love. ina handisi kuti mundibvumire chirandi kuti tifadzane. Ina handa munhu andopa mhepo, munozviziva dare remweya harina mhepo yainopa munhu, kana kuti tipanane mbiri, kana kuti tizosekana, kana kuti tizoti ndanga ndichiudza vanhu zvisiko. Kwete, ini ndangonzi ndikugadzidzirei dare riri kuti kune dare rambuya varipo pamuri, asi mbuya vane pfuko randaona reblue ravanotaura nemi. Handina kuti munotenga pfuko, hamutengeswe pfuko. Mbuya vachauya vachitaura nekuti handisi kuona mhepo yakatombotaura kana kutaura kuti ndini nhingi ichinotaura kuti ndini nhingi ndakazvara nhingi ndakauya pakati ndakafa so zvakadai zvikadai ndauya ndakadai. Kwete, handisi kuzviona izvozvo, asi chandiri kungoratidzwa inini ndiri kuona muri munhu ari kutonopiwa muti uyu, ndiri kuona mubhanana uyu kwautora ukapa sisimere vakamwa mudumbu mavo munopora. Ndiri kuona muri munhu wekuti kutopiwa shizha iri ukamupa munhu uyu ane nhau dzekuti mbereko dziri kumunetsa, ndaona munhu iye achinopora. Handiziva ndakuresverei, mundiregerere, ndozvandangonzi ndikutsanangurirei chete izvozvo. Aiwa, izvozvo ndakambozviudzwa ichokwadi ichocho. Handina kunzwa. Ndati ichokwadi ichocho, hamusi kutaura zvekunyepa. Kunzwa hangu malips awo amene kuti tese tiri kunzwa here, hanzi vangoti ndicho here kana kuti ameno, pamwe ndisiri kunzwa neti. Izvozvo zvamataura hamusi kunyepa. Tiri kuenderana. Hazvina mhaka muchembere wangu, munofanira kuti kana makasvika pane munhu anokubatsirai munotokudzwa, munoteswa nhau idzodzo. Chekutanga munhu iye anofanira kukupai nhau dzekuti mutaure nabuya vakupei nhau, vanasokupei munhu achayambutsa dare renyu nezvichanoitika nekutaura, vange vachitaura, kwete kuti mutengese muchembere wangu munonditengera nekuti ndaona riri pamururi. Kwete, asi munhu vachatosvika wokuparurai nhau dziri pakati peropa renyu. Ndozvandangonzi ndikupei hangu dare renyu rakawanda iro. Imi munoziva zvenyu, but ndanzi ndisanotaura zvakawanda, ndangonzi ndikokugachirai dare renyu iroro. Aiwa, ndapanzwa, maita basa. Network handisi kutombovanzwa. Ndati aiwa, maita basa, ndapanzwa. Wataura here anything Pakajeka ipapo. Soupenyu wake wemukadzi uyu? Kusina mbobuda, ndiri mumashure. Alright, aiwa, natenda hangu, handizivi kana ndakuresverai chirandu kana ndakuresverai moyo. Aiwa, mudzorera henyu, inini ndangozividzirwa zviiri zvitatu nekuti handina mbokutaura kuti nhasi ndakumboita zvekumbotaura nemwere, kana nhasi ndakumboita zvekumbotaura nemwere tichidzidzisana. Inini handisi kupanda matare panapa, tiri kudzidzisana. Igwara randakupai, handina kupanda munhu matara, ndakupa munhu chiprofita, asi ndanga ndichidzidzisana. Handina sekuru vanosvika pamhepo, handina mbuya vanosvika pamhepo, hamutondinzwi ndichitaura sasekuru kana kuti vachitaura nemi vari sekuru, kwete, asi inenge dzidziso chete. Dare rinopandirwa uri paground. Aiwa, ndinotenda maita basa mamoyo. Ndakudai ndandiri kumba, ndanga ndaita chaizvo zvinoitwa, ndakagara kumbo ndine pfuko rangu, ndandichakuratidzei kuti ambuya varipo nezvandinoita. Kuna vanoziya kuti ndinotokuratidzai ambuya vakatoita zvavanoita, makagara kudaro, moona kuti mune chokwadi here kana kuti hamuna chokwadi. But aiwa, hapana mwenje ngofemba zvangu. Mati munovhura masa, saka paTikTok munoshandisa zaro rekuti gogomoyo. Ndi yangu handina imwe. Zvakanaka, ndichauya nesandi. Zvangu chirandu. Ndokumbira ari kuvhura macomments amire kuvhura. Whoever's opening comments, please musavhure. Imbosiyai vanhu vatepe screen. Live yedu inodonha because vanhu havasi kutepa, ndosaka tiri kuvhara. Siyai vanhu vambotepa, tikasvika ku115 tichavhura macomments. Okay dear. Aiwa, mataura nemazvo mamoyo, tinotenda maita basa. Mama moyo, ndingavhunzawo ipapo. Ndichinotarisa kumakumbo enyu, kune kubaya here
gumbo rekuleft ameno kana ndaritadza ndoenda pakati pemusana wenyu kumusoro kumabendekete ndiri kunzwa kunge kubayiwa kana kuita kunge orai ndingati takaneta nhasi musamiri wangu wakaneta, its normal thing, but ndiri kunzwa kutoneta even pasina kana chamaita. Handizive kuti zviriko here, ndangonzi ndibvunze izvozvo. Aiwa, zviriko. Asi gumbo rinyanyorwadza nderekuraiti. Rinonyanyondibaya nderekuraiti. Makamboshandisa here zviyo kana kuti hamusati? Ndisati. Alright. Ko mvura yepanonaya makamboishandisa? Aiwa, ndisati. Ndikakuti muite muzouyawo muchipupura pano pane zvandoda kuti mukurukure nemuchemberi wenyu. It's not me. Muzive kuti zviri pamuri chii. Ndoda. Asi tiri kuFacebook kana? Aiwa, paTikTok. NeFacebook iri live. Iwe ini zvekuFacebook ndine mugano. Ndiregerero zvangu. ZvekuFacebook ndine mugano. Chaiwo mukuru. Mugano. Alright, hanzi mukodzoka netestimony. Ndatenda zvangu ndoda kuti muone ambuya vari pamuri. Mushandise buterere ramuri kushandisa hazvina kuipa hazvo. Ndichererewo mvura yepamba penyu. Pane asati atomboichera makusenseni mukakwanisawo kundimukira. Imbozvibvunzai nhai muchemberi wangu, sei muchitanga kushaya hope kubva na2:30, 3 dzinoshayika kuzopinda kana kuma4. Imbozvibvunzai kuti zvii zvinoitika uye hana yenyu inoita sei. Imbozvibvunzaiwo izvozvo ndochekutanga. Uye kana ndichitaura nemi kana munhu yaane dare risiri reurombo kana kudii, pane zvinoitika mumusoro menyu. Imbozvibvunzai futi izvozvo. Ndatenda zvangu. Zvandiri kuda kuti mundiitire, mutore mvura pano makusenseni, matora mvura iyoyo. Pane asati aichera kana mukaigona kuibata kana kuma2 patepi, mototanga kuvhura ndimi. Maivhura mvura iyoyo mukandizadzirawo bhaketi. Ndoda kuti mundiisirewo butera muri kufemba kana munaro rakawanda. Mundiisirewo mumvura imomo. Mundideketerera mutupo wenyu chirando ende munougugula wakazara kumaTikTok, Facebook. Mundiitire wese uchipera. Mandiitira wese uchipera. Muti aiwa munhu andisusikidza dareri. Ndezvemudanga muyera moyo chirando. Ndizvo. Mapedza kudaro kuti mundigezere. Munditaurirewo kuti makuda kuziva chiripo pamuri. Ndiri kufemba inini panyama here kana ndiri kungofembawo zvangu. Pane zviripo here kana kuti hazvipo. Sei dzimba dzakadai kana kuti vana vangu. Zvinamaka kune mwana uyu. Alright, ndisiyane naye zvangu yevana, handina kuitaurirwa nzi ndiitaure nhasi. Mundibvunzirewo zvese izvozvo muchemberi wangu. Moenda munondigezerawo 3 dzisati dzapera. Mageza kudaro inotonhora. Mundiregererewo. Asi muchanogeza kubva musoro wese, papi nepapi. Ndatenda zvangu kuti hamuna murume. Muchaenda munorara nemvura yenyu mageza. Moenda kunorara. Muchawaona muchemberi wenyu. Muchitaura nawo. Muchipiwa hope. Zviri pamuri. Ndichachiisa. Aiwa, ndichaita. Zvese zviri panyama yenyu zvinorwadza zvaitika zvese zviri kuvhara neavo zvavari kuita zvese muchazvipiwa. Aiwa, ndinotenda. Saka ndongozvitaka 1 chete.
Mimi une zvekutaura here? Mimi. All right. Thank you, Gogo. Mimi une chekutaura here? Ndachida kutombobatawo gogo kana vari kubatika. Ndozvandajoinira kana zvichibvu kana zviri kubvumidzwa. Aiwa Gogo vanyatsotaura shamwari. Ndapinda kumashure. Mirai vadaire maikodzi. Mirai vagodaira gogo wacho kana pamwe vanenge vachikwanisa kumutaura naye. Bhabi une chekutaura here? Vapedza here kutaura gogo? Vari kumboita zvemagifts saka. Bye everyone. All right. Maita Thank you basa so much, gogo. Gogo. Thank you so much. Thank you, Gogo. Thank you, Amoy. Angachida gogo. Angachida gogo hanzi munotovabata Sunday munofana kufollowa inonzi chiko. Maadmin muri kurwireko mucomment section muri kurwiwa asi maadmin achakawandisa kai. Hanzi munovawana Sunday kuuyu kwavo ku page kwavo vari kuda kubatsirwa hanzi andibatsire pafoni anga achibvunzo yapinda kumashure. Munotoenda kupage chikwavo hanzi ndikwidzewo kundi naSB. Usachepe screen wakavhura mic. Wakavhara ya mic. Yo vanhu vari kuda kukwira vakawanda. Iyo ameno kundai. Vanhu havasi kuda kukwirira nyaya yagogo here. Gogo vati havabatsiri pauyu. Ndofunga ndo yavari kuda kukwirira dhiya gogo vati havabatsire panapa. Ende mutovatsvaga kuinbox. Vakanzi gogo moyo. Vafollowe ikoko vanenge vachida kubatsirwa. Togona kuchipinza yedu imwe topic handiti. Eze tinzwe kumaadmin unodzikiswa pano. Ya ngaipinde. Mara moyo zungu. Unoswera wakangwa padze. Mara moyo havatani kutungamira. Maadmin ndiri kudai kuseri mese. Utaure navo mahachi maadmin mese. Go and see Victor. Muda kuchita go and see Victor here wako. Plus I think maadmin mukudiwa kuhearing kuseri. Zvepano plus maadmin akawanda saka maadmin munofanira kutipawo mukana munofanira kukwirawo muri 2 kana 3 nokuti pane inoita vanhu vangani ko 9 pano pane vangani maadmin pane vangani izvezvi varipo letu anenge admin Trisha uyo handizivi kundai handizivi saka hamuzosariwo chero tiri mhomho zvedu hamuzosari kamaadmin kundai ngavhure mai ataura nakundai nekundai chiko chikumboitika vanhu vari kuita asi maadmin mucomment section mukurwiwa chii chikuitika nekundi ina ndiri kumbozvizivei aripi kundai Kundi, come to the camera for just 3 seconds, baby. Come to the camera. Turn the camera. Kwira pano kuti mundidzose. I know kuti mune zvamuri kufunga mupfungwa dzenyu. Ndikwanise kujaja minds dzenyu. Chokwadi. Hakuna munhu asingashorwa, munhu wese anoshorwa. Kunge mapasta chaiwo atori nembiri vanoshorwa. Mumwe anofamba nembiri yake. Pandauya kuzocleara up. Inbox yangu yagara zvayanga yakazarawo kudhara zvainotori ne15 vanhu vasingapinduri andipindure inbox ndati ndibva ndaclear ipapo vese vaisa mamessage ati C26 andipindure inbox andikupei namba dzangu even kudm kwangu hakuna namba andishambadze chiri pandiri ndati tibva taclear ipapo hongu mungazotaura zvamunoda kuseri zvii zvanoitika andina hangu basa nazvo because nii chiri pandiri ndochandofamba nacho ndizvo saka mumwe nemumwe zvangofanira nekutenda kusvika kuna Mwari tese tinotenda Mwari notobuda mumba tatonamata kuti Mwari tibatsire iwo
tiri kuendawo kumabasa, maaccident izvi zvinoitika pakurarama. Tichengetedzewo dzimba dzedu, tichengetedzewo. Saka ndati ndiclear ipapo, ina handitsvage vanhu, handina mari yemunhu yandopemha pamhepo, handina mari yemunhu yandinodya pamhepo. Kwete, ndikashaya sauti ndinoenda ndichitaura kubasa, kana ndikashaya sauti ndotaura kuhama dzangu, kwete kupemha mari. Uye kana ndichida vanhu inini ndikatoisa bute pasi, vanondigira vanhu vega, zuva iroro handidoke ndisina murwere mumba auya arikuda kurapwa. Saka ndatiti clear ipapo kuti handipe vanhu nhamba. Ndaiona inbox yangu, ndatenda zvangu nekufollowa, handidi mafollowers, munogona kumadzosa mafollowers enyu. Ndati ndiclear ndanga ndichingokwirawo ndosapota Sisi Mary ende nditoriwo fani yavo. Chete noti kuti ndauya kuzoshambadza kuti ndikutsvaga vanhu, ndikuda vanhu, uyai ndikubatsire ndinorapa. Kwete, indotorarama nekuzvishanda. I work hard for my money. Saka ndatiti clear ipapo. Gogo hasi kuda mafanisi, hasi kuda zvemafanisi kai. Unosiya mapetwa pano nagogo, vanhu behave. Saka bhaibhoti tiburuke here iso maadhinin. Aiwa, ndinoboda. On to the next one. Let's keep it positive. Handinobodaro ini letu, ndiri kuda Kundai. Kundai aripi, Kundai ngauya apo. Ati handiri kugerwa naKundai. Apa adona, abva adona, ndiani adonedzawo Kundai vedu we? Haana kutsamwa here Kundai nezvaitika. Chichamboitika naimi. I'm sure pane zvaitika, anodzoka. Saka tasara nemadmin manganiki uri admin. No, I'm just a big fan. Muchasara mega madmin adona. Tichapasiwa mtongo, totonyengerera letu natishaipa. Letu. Anodzoka Kundai, anodzoka. Ngatiende pane imwe topic. Ndine mubvunzo guys. Is it possible kuti munhu atorerwe destiny yake? Is it possible kutorerwa destiny yako? Tomboti uri munhu anobata mari anoshava and all that. Let's say a partner or through sleeping with someone or association, friendship, whatever. Is that possible? Zvinoitika here, zvinonzi destiny swapping. Is that true? Is that definitely watsamwe izve definitely. Nikiwa zviriko zvakatonyanyisa auzi maprofita achizonetsana kumasouko zvinzi wakatora chipo changu. Because zvinhu ndikuona kunge zviriko guys. Vanhu vanotyisa kunzwa. Wakatorerwe? Takamboitaura nyaya iyoyo. Takamboitaura if you remember tichiti vanhu musajairira kungobatwa musoro nemunhu wese. Paunongobatwa musoro paipai unotorerwa chipo chako ipo paya. Musatendera kungobatwa musoro nevanhu vese. Through friendship. Kwete zvemaprofita through friendship or friendship yako nika usikuziya kwairi kuenda. Ndopaunochitorerwa ipapo. Rege ndidone guys, ndinzwire kumateresi. Kona manita silipo gogo antu vaitwa sei. Gogo havana zvavamboitwa, pane zvavamboitwa. Ameno kana kuti pana komenta kuti vana mari kana kuti ameno kana kuti vanhu vazara kuinbox kwavo ndo zvavabhowa, saka vangoti vadzoke vaite set the record straight. Kwai handidi vanhu kuinbox kwangu, kwai musauya zvamurimi. Saka vari kutaurire kuti vanorapa. Vari kutaurire kuti vanorapa. Kwai andamboti ndorapa ini. Nangoti ndikuitira munhu wani wavaitira uyu. Saka vanhu 26 vanhu vaya kuinbox kwangu forget and smile. Handireply inbox. Handipi vanhu namba yangu, handidi mafollowers. Kana paine vandifollowa torai zvifollow zvenyu. Ndo have vachitaura kuti vanorapa vanhu. Saka vanhu vada kuziuraka kuti unorapa sei. Ndo zvavasiri kuda kutaura izvozvo. Saka ngavabve pakati.
Aiwa guys. Mona zvinoitika nevanhu vanenge vakaita kunge vanagogwa. Spirit yavo mukunzwa makateerera. Spirit yavo ikangosangana chete nemunhu wavanenge zvisina kunyatsokusangana zvakanaka pamhepo apa hasha dzachamudzigoniba. Saka pane zvaitika. Niki vabhashiwa here dai guys ndambobhasha gogo here andi ndangotara nezvavataura panapa musadaro imi tavabhasha papi havana kubhashiwa gogo ndataura word for word zvavataura ndozvavataura inazvinogovabhasha havana kubhashiwa gogo kubva pandangokwira inini ameno zvaitika I think ndo pangotanga ningirini pandangojoina live ndosaka ndiri kuti but Niki gogo vauya panapa nditi vakaita zvavaiita so saka sei tiri kugagwa kunzanzoni chinyarira musati chadhiskasa ngachitotsvaga imwe nyaya chii chikuitika sei tiri kurambidzwa kutaura nezvazvo hatitongwe munhu akabva tine mvumo yekutaura zvatiri tichida kana munhu achinge abva nyaya inotoenda mberi zvekunyararidzwa kunge pane mwana mudiki tine dzimba dzedu nemafoni edu nemawifi edu aiwa panambo vatsamwisa but pane zvatoitika spiritually saka vamangoona vaita you cannot understand spirit mavo mune zvaitika mase ukadhina nevanhu panyama iwe uri muspirit munopesana ndosaka vachiti andinambobhasha gogo ndachikutaura zvataura nagogo akana panambovabhasha inini pandangokwira ndatombofunga kuti ndini ndine mweya wetsvina bhosi kubva zvandangokwira kungopinda pandaita pamusoro apa gogo varambomira vaibva vaita hasha saka varivataura kuitira munhu waye nimusada kumudzozvireri ndikuzviziva you know what ndinotoziva zvinotoitika kana ndasvika pane muprofita kana pane chii ndosaka ndiri kudziva kuti gogo unovhiringa maspirits avo pamoneo yakowo yakasimba saka zvine zvakutaka kuda kudhivana kudai ameno ini ndikatosvika pano ndinotodzinga ndosaka ndiri kuvarwira mukuona if you checked pamangondikwidza the moment yamandikwidza that's when everything just turned like saka utaura kuti une spirit yakafana nepo handisi kuti nespirit ndiri kungotiwo pese pandasvika tinotopesana edzangana kwako mune maspirit yakafana nayo kurwisa tokusenderwa tokupira kuti rogu 10 ambotaura akwira rogu 10 muri kumuona here tami rogu 10 chimbotaura tinzwi tamimbotaura tinzwi guys maswera sei tahwera ndombuya rogu 10 anokudyai panapa vese zvakanaka DJ tarisa picture yarogu 10 ugosara wakaona rogu 10 wodudza kuti unofungei aiwa inini ndangouya tatauya kakuti tikwire pava pamhingaso pabig screen katuye nefesi chiprofiti chinombuya chani wabva vakwira forogonabaito kuseru maonerwana chani maonekwa unhu wenyu vanhu vamwari ndinoberera ndikaona chipicture chechimudhara cho ndinohwa kuberera ndandavinga kuti ndiuye nehuso ka because handitoda kuona nevanhu vanenge vauya face to face ini ndine mubvunzo zvangu kana gogo vachiri vanogona zvavo mucomment section vanhu vanoita zvechivanhu vanoita zvechivanhu vanogara vachitaura kuti inini kana let's say miratami inini inonzi chii machembero angu anondishavira statement iyoyo inotaurwa stereki pavanhu vezvemweya nemataritari izvi
So inini my question is, saka isusu vana gugu tingori vana njewo vana nhingi vana tinzi magabe ebhinzi tinongofamba hatitombozivi kuti machembere ekwedu akazomira akadi. Inini kumusha kwedu handitombozivi kuti kana kune munhu hwani kana kune humwe kana hwani handitombozvizivi, but life iri kutongofamba zvakadaro tiri kutongo hatitomborarawo nedzara zvinhu zviri kutongofamba.